geva netsotsi Emerson uri geva takatumira mbava geva matsotsi hurumende yembava. Ndo maonero andinoita kuti Mnangagwa akabva achakonzeresa problemu especially kumaZambians. Ma-citizenship avo isi achaitwa revoke because now people andi vanhu iko nezvevanhu havasati vakuziva kuti Matemadanda haana kurwara, he was killed, akarwa nepfuti straight. And because ZANU-PF they control the media, vangoudza vanhu kuti Matemadanda afa. So not long from now vanhu vachange vakuziva kuti he was killed. Now, like I've told you kuti Victor Matemadanda, he realized later kuti we made a serious mistake. We were supporting Mazambians to take over. And ndobva ataura a statement yakareba achitaura achitwa kumana imi makatoipa kudarika varungu. Saka ana Mnangagwa vakabva vaziva kuti this guy ari kutotaura isusu direct. Zvaari kutaura isusu direct, if he stand up maZimbabwe achamira naye. So this guy must be taken as fast as possible because Matemadanda, he was a big voice and he was the one akaconvince Tsvangirai kuti vanhu vapinde mustreet. Kwete anageza, kwete vamwe vese vari kuita politics ava. You see the gap riripo. So Matemadanda, they had to put him in a political wilderness. Anti vakatanga vambomita ambassador woku Swaziland, Eswatini. Uri kuiona nyaya yacho. Ndobva vadzoka, ndobva vamunangisa kuMozambique. Pavakamisa kuMozambique, sekuudza kwanga ndichikuita kuti kana munhu achitwa ambassador, imba yaunonopinda hauzvisarudziri. Unonosvikopinda muimba yavo yavakasarudza ivo veZANU-PF, ine furniture, everything. Ivo unongouya nehembe dzako nechikafu. So because of technology, it's so much advanced, zviri serious kuti a mounted TV, fridge, stove, fitted wardrobe, munenge mune ma-electronic gadgets which transmit direct information kuenda ku-source. Saka iwewe unoenda une that feeling of safety and security kuti ndikushandira kure kuMozambique. Yet whatever you do, vamwene vanenge vakatotarisa. So ndakuudza ndichiti G40 yakanga iri yevanhu vekuMalawi, ana Mugabe, vana Kasukuwere, timu yana Chiwenga, G40 vese vanhu vekuMalawi. So ukuzotizira Malawi anonzani ku achiriko Churi. Anzani Churi. Vavanyepera kuti anonzi mofu. Ini mudhara wangu asati afa ndiyakanitaura kuti aiwa asi mofu imubranda. Mudhara wangu ini my biological father. Akantaura kuti asanyeperwa muchawa munhu. Handiti chigame ichocho vagara vanongochitamba. Mudhara. My own baba wangu ini ndara akandiudza zvakanzi usanyeperwe mabranda yamachawa. Akandiudza. Anga ari muchawa akauye Churi. Alright. Anga ari muchawa akauye. So timu iri handiti uri kuona mamiriro arakaita. Ndobva rachinjwa manje. Vakati isusu takupinda but ana Mnangagwa manje vakagona pakuti they made sure kuti ma-government structure ese, the police service, army, vaisa vanhu vavo vekuZambia. So the only position yakanga yasara ndiye kuchinja the presidential head. Saka pavakakwira vakapinda paupresident, they were solid. They become solid. Avachagoneka. Saka isusu manje kunyangwe Mnangagwa akabva, you replace Mnangagwa nemumwe futi munhu wokuZambia because on the bottom ndiwo. Ndisaka uchiona kuti HH ikaenda ichilema. Handi unoziva kuti zvinorevei? Zvinoreva kuti haafambe chirema. Alright. Ikaenda ichilema ka?
zvinoreva kuti haafambe munhu chirema. That is prophetic. Yeah? But why that name? Ndozita rake ka. All right. Haafambe chirema. Iyeye haafambe chirema echechu. Ikaenda hichilema. Ndikandikudze the truth. All right. When he became the president, system iyi yakanga yasetwa nana Mnangagwa kudhara who financing chi-PF party chichouyiwa kuzofa uyu mubumbwa uyu kunzi zita rake kunzi Tendai. Achiri mumochari. Antiuchiziva kuti achiri mumochari. Uyu ainzaniko Lungu. Ekaka. Kunyangwe akabviswa. But system yakasara yegovernment yekuZimbabwe yekuzambia ndiye structure yePF. So this guy afungidzira kuti akaita head of state zvinhu zvaita. Saka pakaita head of state he could not remove all system yemagovernment structure yakangoramba iri yePF. That is why he is in trouble. All right. There's nothing yanogona kuita unoita uri head of state. Zvakafanana nokuti inini ndakanzi ndasponsiwa ndaita president muZimbabwe muyemi. Yet the entire MPs anenge ari muyemi yemaZambia nemaAllowance. Do you think they can impeach me at any time? At any time. Any time. It's tea time. I can go. So handiri kuona here kuti iko nezvemuparliament muyemi. MPs arimo ese, they made sure kuti more than 90% dzema-MPs dziya vanhu vane origin yeku Zambia neMalawi. That is why vakazoita mutemo wokuti ma-alliance ese vane zvitupa zvine ma-AA vanobvumirwa kuvhota. But in the beginning vakanga vasingabvumirwe. All right. Waibata? Andi ndozviri kwaiko zvinezvi. Saka system yedu manje isusu papa pari zvino isusu hatina chance. The only positive aye rakanga rasara rakanga rine simba kwete anageza hazvana geza mahumbwe. Uyu mudhara uyu Matema Danda ndisaka ndichikuudza ndichiti 2017 mutsvangu achicrossa border usiku kuma9 Victor Matema Danda ndiye akandifonera akati tumira mutsvangu airtime. Ndakamira pana R51 pagarage pana engine garage. Ndakamutengera airtime yanga iri kuma around 300 rand. Later ndakutaura naye ndo paakati guys I was planning kuti vakomana mese mimudi mudzoke. But hazvina kuzobudirira. Saka Victor Matema Danda he was overexcited vachifungidzira kuti takuzoita kuti Zimbabwe inake. Haana kuziva kuti vanhu vakutopera. Now, iye Victor Matema Danda was more powerful than all the army generals vakaurayiwa. Because ava vakaurayiwa, they were nothing but army generals. They had no connection with the people. Now, Matema Danda had a direct connection to the people. Vanhu chakata kuti vapinde murodhi inawe kuti Victor Matema Danda akataura vanhu vakamuteerera akaudza tsvangirai akamuteerera Victor Matema Danda because Matema Danda was a Zimbabwean. All right. Waibatisisa nyaya yako iri kubva ndekwairi kuenda. All right. Yeah, cha 2017 chiyachi. Saka paakazobuda Matema Danda manje achitaura kuti vakomana mimi you are worse than Rhodesia. Ava vakomana maZambia nakabva toziva kuti muchindo yatipandukira. Saka havana kuda kumirira kuti aite action. Saka vakazoti makamboisa pa media here nyaya iyi. Ndakaziva kuti aiwa ndakambotaura hangu kudhara but andinoziva zvinoita mazimba wakavataurira chokwadi. Pamwe pacho vanotanga kupopota nekuya kuzokwata unoziva kuti vanhu vekupi machawa nemabumbwa. Kuti uyo uda kukonzera xenophobia uda kutiurayisa havazive kuti no isusu hatimbofa takanyanya kuvavenga because vamwe vavo vakaroorana nehama dzedu. We are now related but the problem ndiye kuti leadership yavo nemakaro avakaita ivo akuita kuti vazvivengese vazvimakise
uye apa havachadi kudzosera nyika mumaoko evaridzi vayo because they've made mamistake akawanda. Vanotya kuti any new government they may revoke their citizenship. Vamwe vanenge vane fiye yekuti pamwe tichadzingwa, tichaitwa zviri wese kudarika zviri kuitwa kuSouth Africa. Vanokanganwa kuziva kuti vanhu vekuZimbabwe by nature vane that spirit of hospitality. Hatisi mabhinyas. Ukambonyatsoona muZimbabwe cheche ane mweya wobhinywa kuti ndoda kuuraya vanhu ndozodidi. Asi muZimbabwe ni chero muZimbabwe akanzi aipa mwoyo zvakadii haafa akashuvira munhu kuti ndobva ndakuponda, angataura hake, but you won't do that. muZimbabwe angataura hake. muZimbabwe ari more civilized. That is why uchiona kuti mweya waMwari muAfrica pawakadzikawo machechi wakanzvenga kune nyika dzese dzana Mozambique, vana Zambia, Malawi, vana South Africa, vanani wakasvikira muZimbabwe more than any other. Wakambozvinotisa izvozvo? Yeah. It is by nature, zvingori matiri, zvinhu zvingori natural. So Matema Danda akataura arwadziwa nekutambudzika kuri kuita maZimbabwe. So kutaura kwakaita, he exposed himself so that to kill him first. So vana havasi kumboziva kuti Matema Danda haana kumborwara. Handimusuna wanga ari pachimoya padedzwa zvikanzi uyemuone vagari vepapa pachimoya apa zvikanzi zvipoko zviri kuya zvichitora vanhu asi hazvisi kurova vanhu, zviri kutaridza makuva ekuti so. Handi the previous year ndakanga ndichivapopotera ndichiti imi mutaura here kuti muri kushayiwa mari yekuita repatriate marinda evanhu vakafa. Handi iwe unoziva here scandal yakaitika yemari yemawo veteran vakafira kuMozambique? Vese vakafira kutembwe kuchimoyo nokudidi. Hauizive scandal yakaitika here? Unogara munyika ipi kweyo? Mari dzakabuda, mari dzakadii? Idzo dziya dzanoende ma 50,000 aya. Ma 50,000 mamirira aitika. Aipiwa anybody who participated, whether uri chimbwedo kana uri mujibha. But then team iri manje raizoti vana mujibha muchapiwa yenyu, but mari yakabuda yakakwana. But mabudira aita mari iyi wainzi kana une injury yawakaita kuhondo, mari yako haisisiri 50,000, is supposed to be more than 50,000. Saka vana Mugabe vabva vati takazokuwara maziso, tareta kupfeka magirazi, takazenge takadii nevamwe vanhu vakatora mari yaityisa. All right. Anditika. Then maZambians vese vakanga takurwa nemabhazi, hondo yapera, especially va 1979 vakatakurwa nemabhazi. Anti ana mumwe wacho ndana Mr. White nana Mverechena. Ushuri kwaziva here mabhazi ainzi ana Mverechena? Nana Matamba Nadzoka. Ndo ane mabhazi aishandiswa kutakura vanhu kubva kuMozambique nokuMalawi vachiunza muZimbabwe. Anditi. Saka vamwe vevanhu vaivai vakafa kuhondo, zvitupa zvavo zvakatorwa nenhamba dzakapiwa maZambians nevanhu vokuMalawi. Ndeimwe scandal yakaitika kuHome Affairs. Then second scandal, ZANU-PF yaona kuti they've fallen out of favor with the people. And unoziva kuti around kuma late 80s pane nawe yekuti vanhu kuMozambique vaibatwa vachidzoserwa kuMozambique. But gepi racho vakabva vanotora vanhu futi second time, vanhu vakabva kuZambia nokuMalawi ndo vakanzi uye mureplace vanhu vokuMozambique. Ana KK ndo paakaenda kuMozambique uko, nana Munorurama, nana Chawasarira, ana Chawasarira. 47 yacho Chawasarira akafira kuNigirini. Yakafira kuNigirini kuMalawi kuchituta vanhu. Hatine muzukuru aifamba here na 47 yekwaChawasarira.
Munofana kuziva history yenyika imoko mana. Yeah, pakaipa. Saka system itori strong. But chandinoziva hangu ndechekuti we were with Mugabe and where he is now. And look at the age of I don't know how stupid or lazy is the idiot. At that age, look at that age. Aiwa kaona kai. Pane pauri kurasika ka. Uri kurasika panzvimbo 1. Vakomana ava Chiwenga ndiye unoziva kuti muzukuru wangu. Mwana wakoni ka. Nditete Koni nditete vangu inini. Ukwachire mamunda. Chiwenga asi muZimbabweni. Okay. Chiwenga asi chimuZimbabweni. Ndiwe kuMozambique. Handitika. Kufanana na Winkenere Chivayo. Hantu unoziva muningi wa Winkenere Chivayo anotonzi Zwankinyi. Wemabvudzika uyu. Wamuri kuti G6. Anonzani? Zwankinyi. Alright. Kuti Zwankinyi izita revanhu remanhekireni wokuMozambique vanobva kumusoro kunana Teto kwano Machikunda. Iye Winkenere anobva kupi zviya? Aiwa uko kwese kumusha kwanamai kwavakatsvagirwa misha uko. Kwanoenda uko. Vanhu ndiri kutaura ndichiti maMozambicans. Paari kuti kwaakatsvagirwa kwacho ndekupi? Apa panhekireni apa. Kwaenda Musino nemaherikopta. Maruzevha. Kumaronde. Ndokumusha kwake ro. Aiwa kandikunga ndikuudza vana ndazvankenyu Machikunda. Aiwa, ndiri kuziziya kuti origin yawo ikokoko. But muZimbabwe kwaari kuti ndokumusha kwangu ndikupi. Akuswa asara kwamurewa. Kumarondera. Vanoti kumarondera. Alright. Saka timu iri ndozvarira havasi mazimba. Ende ndosaka uchiona kuti panyaya dzavo kana vachidzita dzepolitics kumatebhelerende vanosilensa vanhu vanovhota hamusiwe muno muZimbabwe, hamusiwe muno muZimbabwe mimi. Havadi kuti ivo vataurwe. Havadi kuti ivo vataurwa. Hafaniri kutaura ivo zvekuti vanhu vekuzambia nekuMalawi kana vada politics taura kuti mandivera akaipa muri madzviti makabva kwanhatere tokudzoserai ndo politics dzetype yavanoda idzodzo. Wakataura yavo ivo kuti kwemi makabva kuZambia nekuMalawi zvinonzi wada kuita xenophobia. That language is not acceptable in Zimbabwe or anywhere because they dominate. Saka mandevere mazhinji akamaka maZimbabwean because mundevere he doesn't know the difference between muchawa nemuZimbabwe, mubumbwa muZambian nemuZimbabwe. Zvekuti mandevere vane deeper hatred against Mashona, deeper hatred. Avazivi kuti aiwa iri timu iri asiririrwa. Andi Joshua Ngoma aizviziva. Joshua Ngoma aizviziva. Joshua Ngoma haanambobvira akarwiswa nemaZimbabwe, airwiswa nemaZambian. Kaka. Anditi zvakaitika ndezvekuti ZANU yakabva muZAPU handiti. But yatungamirwa nemaZimbabwe kana Leopold vana Herbert nerimwe timu. Vanhu vaitonge vari padhuze nana Herbert Chitepo handiti ndikaunda Kenneth Kaunda naKamuzi Banda vekuzambia nekuMalawi. Kaka but wakumana hana kuurayirwa here ukunikiri ndikuzambia. Kaka vakaurayiwa kuitira kuti vavo vakange vachitonge vari kumashure maZambian aiti ari kurwira Zimbabwe. Wakanzwa pepe vakomana vachiti we fought for this country. Ichokwadi vairwira ivo kuti vapinde vaite take over the nation. So Ngoma was a threat to them because Ngoma aitaura nhau yeland. Ava manje vakauya vachitaura universal suffrage, one man one vote. Ndiyo yakanga iri policy yeZANU. Vakanga vasingati tikuda land. Land yaitaurwa kuna Ngoma kuZAPU.
All right. That is the difference between ZANU and ZAP. Yeah. So varungu manje vakaona kuti vakomana vezana havari nani kuLancaster House because they are fighting for universal suffrage. Anti vakati September, October, November, December 1979. Musi wa 31 ndobva yaconclude wa 1980 vakomana ndobva vadzoka kubva kuLancaster House kuBritain. Alright. Ikana Mugabe havana kuwina election ka 1980, ZANU haina kuwina election 1980. Yeah. Ika nekuda kwokuti havana kuwina election in 1980. Agreement yeKuLancaster House. Nekuda kwokuti havana kuwina election ya 1980, Britain had to impose their own president Mugabe to be prime minister. So the president of Zimbabwe was representing the British interest. Okay. Ndosaka uchiona kuti even panguva ye Rhodesia Zimbabwe anditika muzori wapo akaita first prime minister andichakachinyika chiye chakambomhanya for 6 months. Pane uyu ainzi mudhara ainzi enzaniko zita rake. People they never know where he come from. Then ndobva tazopinda pa Republic of Zimbabwe 1980. Kenani Banana andambobvira akarwa hondo, vanhu havana kumbonyatsoziva kuti because Mugabe akabvunzwa zvikanzi ko Kenani Banana akabva kupi makati Zimbabwe inotongwa nevanhu vakarwa hondo. Nobody had a history. Ndobva watanga kuti akatitengera bhusu nguva yehondo nesadza. Tiri kuhondo saka tamiite chi? Mr. President wenyika. Because zvakanga zvisaiti kuti vataure vanhu kuti he is representing my British interest. Ndosaka waona paichinjwa maguta kuti Fort Victoria yakunzi Masvingo, Engridon yakunzi Chivu, Salisbury yakunzi Harare. They could not touch Victoria Falls kuti vaichinje vaipe rimwe zita. Because the agreement in Britain pane nzvimbo dzakanzi chakati munobata chakati hamubati. Alright. Kwa unofunza kuti pavaichinja nzvimbo dzese vakadi kuchinja Victoria Falls. Wakambozvifunga we? Ndiani? Banana mumixed. Mutswana hafu Mutswana. Vakari hafu mai vake ndo vanga vari Mutswana but baba vake vaibva kuMalawi. Alright. Ndo mamiriro anga zvakaita. So Zimbabwe isati yakamboita some true Zimbabwean leaders. Haisati. Amene kuti zvinotora nguva yakadii kuti zviitike. That is why uchiona kuti my indigenous Zimbabwean businessmen chaiwo they were attacked. That is why uchiona kuti anakurakurerwa akaparara mabusiness evanhu vanonyatsoziva chaiwo maZimbabwean. Iko nezvakada tarisa zvimabhazi zviriko vana Timponi, vanani, vana Tamuka, vanani Manyasara ndega ega. Vana DNC mabranda yega Machawa. Ndiye akabata transport industry. Unomvunza kuti anakurakurerwa vaibhuroka. Komuka Machawa. Operation yake iri muZimbabwe. Iko zvinezvi mabhazi andari muno mari kurwa Rutivi, Cape Town, Malawi. So ndo wakati is based Malawi. Ndizvozvo. Ndo zvazviri politics dzacho saka hadzinonetsa. Okay. All right. Awite politics usina mari kuya zvibudi. Serious? Ndosaka uchiona hangu ini ndakanetera ini. Kana pasina mari hapana politics dzaunoita. But iko zvinezvi vakomana havasikisa makiredheri iko zvinezvi.
ndakangozvineterawo papolitics dzacho ndangoona kuti kana usina mari hauna politics dzaungaite shamani. Hauna politics is about money because that one is a dirty game. Pakangouya munhu ane mari vanhu vanongo zvakafanana nekuti Chamisa akauya izvezvi akadzoka anodzoka nebhegi riri serious remari pfuura pakutanga and is going to be more vibrant kudarika kurira kwaakamboita pakutanga. So the only challenge iripo ndeyekuti now vanhu vakuziva chokwadi, but chokwadi manje against money. Money will always, when it comes to politics, chokwadi chinowina on a religious stages, on a religious side, dzezvitendero, but on a political stage mari ndo inotonga kwete chokwadi. Alright. Izvokuti makamuexpose makamudiya zvina basa angoya nemari vanhu vanongoti ane mari ndiye mukuru kwete kuti ane chokwadi. Pane pawakamudzwa chinzi munhu ane chokwadi mukuru. Aiwa wakataura kuti ane mari ndiye zvekuti unotaura chokwadi vanhu vanodedzera kuti hatidye chokwadi. Ane mari ndiye mukuru. Saka iwe unyange wakataura chokwadi chakadii usina mari vanhu vanotaura kuti pfutseke bva pano pana patoda munhu ane mari ndo watoteerera zvapera. Yeah, thanks. Yeah. All right.